naiba juju magara wangu magara na ambu ya wenyu kudara. Kana iso zvakanzi kuneta kwachona. Iyo ngabigire bora inzira zvimakatuni vungoro. Saka kana wakagara wakadaro ndondifadzwe nendisa zvangu ngamakatuni anondifadza. Nagirwa niwo makatuni mwana. Uri mwana mudikiri. Iwe kana wakagara wakararo ko inini ngodonditese. Ndoisa zvinondifadza. Ndotonga ndisina ngome pamba. Kune vanhu ihama dzako daira izvezvi. Hama dzako dzungwe dzisina kutaura dzitsitsi. Zimaiti chano kada kukumbira kuvudaira wewe. Daira ihama dzako idzi. Ndina vanhu vanouya zvinonga panapa. Dian. Ndini mofu gogo. Muvila. Nini? Kule muvingulu. Hey, nazikangulu. Alo mtana. Ndini muvingulu. Sadaro bamini. Simbe. Ndakandeta mazine uku checho. Bamini mama ndo wazvekudarere na bamini. Ndosakata uya kati. Azovuma lekuru wawo bana. Sadaro. Mukauru, makasimbe. Aya izinuvara mimi. Tiripo meguru. Maradiko mo. Upenya penyeri chimoko chiri kupenya penya. Uchanyeto. Ati mimi ndo mchikotela mwere mtunotsvaga vamwe akadzuku. Sadaro. Kwasiya kuno. Otherwise ziri sei. Ndakatorwa meno zvekiti nani. Varisiko vamwe pamabvo. Ungokwira tichidzika zvedu tingaite sei? Zvakakosha izvo. Ndimuna chimoko. Kumishando nebamini. Ndizvo zvemeguru tongorwisana nadzo but zvikuita. Ausikuona here kuti zvikuita. Zvikuita. Ndimuna makatuni. Dzima meguru kundibona bhora zvakanaka kusvika pana akubaya makatuni. Zire rangu ndingaoniswa makatuni. Asiye wakuonesa ndi makajambere stage. Akarara zvake ini ndoita ose. Saka makatuni anondinakidza. Plus yakakajamba ka stage ke makatuni. Ndakutombomudza ndo zvakaipira kukurira kumusha kwamune muchifudziswa mombe nemadhongi. Ndo manyiswa hukwa. Zveshuwa kwezi dai utonakidzwa nemakatuni. Kwewo umurese vamwere. Nomuresa amurese. Takatomira kumhoreswa isu. Mukoma. Apa ndo pandakadyarira mhodzi yemoyo. Aiwa. Maigurugusha. Ndo munimi nabiya wenyu. Zvakanaka bamini twanewo vanotibatsira mabasa takaenda kumusha. Batsirwa mabasa kote kungonzi ndini ndega. Chibadi. Ava ndo mukoma. Ndo mukadzi mukuru. Ndafara nokuziva bamukuru. Tisi. Ewe mainini. Kote kuzokanganwa kuti pane mumwe mukadzi kudhaya. Mozoti mimi muri pechi2. Kanyaitida murume wangu ndomuudza nenguo. Kadzana norungidzira vana bamini zvekudya totadzinga unaana zvima. Naye tanchi kumbotaura here natangosimuka ndichinotora naye bamini mukona mukoma wenyu zvanonditi. Wangosimba wega hama dzangu dzoramba dzichingoonda. Zvapa ndipo wazogona apa ndikuona kuti ndichotara nawo maiguru ako kuti 28 days mukomana asati aiza mukoma asati aiza mukadzi pambasi. Aiwa dzikudzifambira. Apa chandafara ndichiti wanyatsotora nguva yako handiti. Hauna kumboita zvekumhanya zvakaitwa nawana kawanda wana ndikuona inini wafamba netsoka dzandakafamba nadzo ndikuona inini gulezo wako inini. Ndakanyatsotora nguva yangu nyatsoona kuti munhu yakamira sei ndakamona. Hana kubvira akambopinda nonguva dziya gulezo wako. Izvo iko kuno kwanda kugara kuno kutonzi vafamba kuenda kuwe ndipana pawanda pamatakishupa. Hakuna kana nzvimbo dzavandomboziya kana 1. Saka miri asi apa tiripo nditoneka round kandada kurova pamasvingo apa saka gepi riri kuitika ndiri kuti I think ndikufanira kusimuka manheru ndichipinda muchivu moti yangu yakadhakwa saka ndikufanira kunoona makanika wacho muchivu mwapa ndikusheva manje kuti ndonorara kupi because muchivu wacho pakaipa ndizvinonidzira kuti hatinambobvira reda kana hama muchivu ndatirizoti nosvikochinorara muchivu kuwanda kwakaita malodji muchivu meme mashaya kana 1 pekurara kune malodji manyama mani kuye kuchivu kudhuze kumashops kune malodji inoitawo zvayona but iri ngori naniwo kana musina mari yakawanda iwe mbomira usifana kutara nabamnini here kana musina mari yakawanda but bamnini mune mari mimi ungoti ukona kuti ungoda kuningira kwa kundigama seko bamnini vada kuzape kunorara kweta imwe futi kusaidi kumagetsi uko pamagetsi paipai pane imwe lodji but makaenda iri kusaidi kupolisi uku muchangobva papolisi paipai munobvunza kuti papolisi ndipapi kana musuku pasisa muchangobva papolisi paipai makaenda kune lodji nyama ikokuyoko zvekuti makaenda kumarooms ema$30 uko kubamnini munorara muchirungu zvekuti munotochiva kurara ikoko zveupenyu wese
Takatozombotyora futi mubhedha ikoko yoko. Yonyarira mani. Plus futi hakuna kana mvura dzemugiza. Yonyarira mani. Chigwe unoramba chikutara zvisina basa mune vanhu zeu. Unopenge. Mof isusu I think takuona tatandara inini ndangoti ndiri munharaunda kandikatirika ndipfure nchita sei ndichikuona ndo pandangokuratidza uchi murura saka ndine kadhiri ana anchipedzisa apo ndokanda kuita ndimhanyire kumaguma yani wapatata kuti sadza ritobikwa aiwa hati chauya chinyasodya maiguru isusu hatichagara rega tiite titiza ungoti maiguru wako wangu achingutauro zvau munhu angoita kuti ngitari inongoziva nongofamba achingosvika maloji chichi kreti ndoisa painbox aiwa ari bomi inofamba zvakanaka ora kuti mukauri aiwa mufamba bu mukauri sorry chi uramba uchizidzokorodza nditi anomuudza vanhu kumusha muna April padefense forces apo ndise paziri kudani nainero zvinhu pastir anoziva kuti shit man mbuzvidere. Thanks for watching. Thanks for supporting Squatter TV. I hope you enjoyed the show. But before you leave, just please click subscribe and ring the bell so you won't miss the next update. Wakakosha.